Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukomanashi, can you please post for me as Haiti? Inini ndine zviri kundityawo mumwoyo mangu. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei, because each and every time either kana ndiri kubasa kana kuti ndakagara zvangu ndinongokaruka ndava kungofunga pamusoro penyaya iyi. I have tried so many times kuti ndinge ndichiendawo kucounseling, but ndiri kuona sekunge counseling yacho yandakapiwa hapana kana zvairi kumbobatsira, because ndinongokaruka ndava kutanga kufunga nyaya iyi. Sometimes handirari, ndinongorara ndakasvinura ndichingofunga about my past. Zvakaitika inini mukomanashi ndakabatwa chibharo nahwindi ndikabva ndabatira pamuviri. At that time ndainge ndichiri mhandara. Ndainge ndakazviudza kuti handaizosangana nemukomana pabonde kusvikira ndazowana munhu achandiroora ndachata naye, then ndobva ndazosangana naye pabonde. But zvinhu zvakazoendawo nepamwewo. Hwindi uyu ainge atori a close family friend. Saka dzimwe nguva ndaiti ndichibva kubasa late, inini ndaingotemba kuti budi vanenge vakandimirira parengi vobva vandiisa mukombi, not knowing kuti he had evil intentions towards me. Saka most of the times ndaingoti kunyange ndikasvika parengi iye aibva anditi sisi mirai apa ndichakutsvakirai kombi. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuzopinzwa mukombi ndobva ndanzi usazobhadhara kombi, and also aibva atoudza nadriver kuti iyi ihanzvadzi yangu usamubhadharisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana ndichibva kubasa ndaisvika munhu akatobata take away obva ati sistran torai take away iyi mufambe muchidya mukombi. Inini ndainge ndisingazivi kuti zvose izvi zvaainge achindiitira aiva nedzimwe pfungwa. Inini ndaishanda pane imwe flea market. Ndisu vanhu vekuti taitopedzisira kuvhara table yedu apa. After tapedza kuvhara table ndaizoenda kurestaurant kwemurungu wangu ndichinoita cash in ikoko, then vozondiperekedza kurank. Sometimes ndaikwanisa kuzotopinda mumba kuma 7:30 dzeusiku. Saka ndainge ndiri munhu wekungoti ndaingofamba usiku all of the times. There was this other time ndakanonoka kubva kubasa, and also patakazoenda kurestaurant murungu anga ava nesystem yekuti ainge ava kundishandisa zvekare kurestaurant kusvika restaurant yazovharwa. Saka ndakazosvika kurank, I think it was around 8 p.m. Mataxi ainge ava kutotanga kupera. Ndiri mukiu muya windi uya akabva andibvisa mukiu akabva ati sistran uyai kunoko ndoda kuzokutsvakirai motikari yakanaka. Handiti muri kuona kuti kunze kwavira, ndiri kuda kutsvakirai motikari inozonokusiyai pagedhi kana kuti tozongoenda tose. Ininiwo ndakabva ndangomutrasta. Apa murengi mainge mangosara makombi 3 chete ndokubva azara akabuda akaenda. Takazogara for quite a long time pasina kana kombi yainge ichiuya. Ndakamubvunza ndikati brother, inini ndava kunzwa chando ko tinoenda nguvai, but iye aingoramba achingoita madelaying tactics. Takazobva murank, I think it was somewhere around 10 p.m. Kombi yatakakwira ikombi inoshandiswa nahwindi, but chakandibowa ndechekuti tichinosvika kumaarea ekwedu kombi yakabva yangomira. Driver wacho akabva ati ini ndakutogumira panapa. Saka zvakazotifosa kuti inini nahwindi uya hatizofamba. Apa pane kamwe kasango katainge tichifanira kuzodarika kuti tikwanise kupinda kumalocations ekwedu, ende kasango ikako kaitozivikanwa kunzi kwainge kuine vamwe vanhu vaita zvekubata vanhu vanenge vachidarika nemukasango imomo. Tichifamba muya windi uya ndipo pakabva atanga kundibata. Ndakarohwa nehana ndikamubvunza kuti ako budi makuita sei, but akaramba achingondibata. Dzimwe nguva aiti akafamba kumashure kwangu obva angokaruka andihaga nekumashure obva atanga kundibata. Ndaizama kuda kumubvisa, but murume uyu ainge akaita zigiant zvekuti ndakashaya kana power rekuti ndikamubvisa sei. Akabva aita bonde neni mukasango ikako. Chakanyanya kundirwadza
chaimbondorwadza ndechekuti akati achingopedza kuita bonde neni akabva atanga kundiitira dzimwe hasha dzisingaiti. Akabva ati, kana ukangoudza anyone unondiziva unhu hwangu ndinokuparadzai mose as a family. Akaita chivindi chekuti akandiperekedza kunosvika pamba pedu, akanoka akasiya atondiisa mumaoko amai vangu. Ivo mama havana kana chavakakwanisa kumbonotisa. Ndakangopinda mumba ndokubva ndaenda kuspare room kwangu ndikachema ndiri ikoko. The following morning kana zvebasa ndakabva ndatoramba kuti ndiudze munhu ndaitya, because iye ainge andiudza kuti kana ukangoudza anyone unoziva unhu hwangu. Ende murume uyu aitozikanwa mulocation medu kuti munhu aifarira zvekurwa, because iye aitemba kuti ainge akaita zigiant. Saka aingoti kana akadhakwa aibva atanga kuita noise nevanhu. Aisatombotya kana kupindira munhu mumba make otanga kuita hondo nemunhu iyeye. Paaindibata chibharo aiburitsa mashoko ekuti saka unofungidzira kuti ndakapusa mari dzangu dzose dzandakaspenda pauri ndiri kudzida nhasi. Saka in the end I just felt powerless, and also ndakanyara kuti kana ndikashare nyaya iyi na anyone mangwana ndinokwanisa kuzofamba ndichisekwa, because iye he was a married guy. And also mashoko awa ainge andiudza kuti vanhu vanozviziva kuti ndakaspenda mari yakawandisa pauri. Saka I ended up being quiet. Little did I know kuti ndainge ndatobatira nhumbu at that time. Munhu akazozviona kuti ndainge ndabatira pamuviri ndiva tete pavakauya kuzoshanya. Tete ava vainge vava kungoita tek neni, vainge vava kumeka sure kuti pese pandinodya ivo vanenge vakangonditarisa, because ndainge ndava neunhu hwekuti after ndapedza kubika ndaibva ndatora ndiro yangu either ndonodyira mukitchen, apa ndaitira kuti kana chikafu chacho ndikazochirutsa ndibva ndangorutsa pasina kana munhu ari kuzviona. Inini mupfungwa dzangu andaimbofungidzira kuti inhumbu. Ndaingozviudza kuti pamwe pandakabatwa chibharo wendi uyu ainge andipa edzi. Saka ndaitya kuti kana ndikaonekwa kunzi ndiri kurutsa vanhu vaizoenda neni kuchipatara ndobva ndanobatwa HIV. Saka umwe musi tete vakangoti uya kuno, ndokubva vapinda neni mune imwe room, ndokubva vandifukura dumbu, vakatanga kundidzvanya dumbu, vakabva vati inhumbu ka iyi. Munoziva mukoma ndakarohwa zvisingaiti naamai vangu, because ivo vainge vachindibvunza kuti nhumbu iyi ndeyani, inini ndisingakwanisi kuvaudza. In the end pandakazovaudza kuti ndainge ndakabatwa chibharo naWindi uyo wavaiona sekunge he was my elder brother, vakabva vatowedzera kundirova. Takazoenda kumba kwaWindi kuya, iyewo tichingosvika paya achiudzwa nyaya iyi akapfugama pasi ndokutanga kuchema achiti, asi chiko chandakakutadzira nhai hanzvadzi, nezvese zvandaikuitira ndaiona sekunge you are my little sister, because wakangoenzana nekahanzvadzi kangu. Why would I want to do such a thing, kuti ndibate chibharo my own sister? Kuramba kwakazoita Windi uyu kuti iye ndiye ainge andibata chibharo. Amai vangu vakabva vatanga kunditreata so bad, because amai vainge vachichengetawo hanzvadzi dzavo vana sekuru pamba ipapo. Saka vakabva vatanga kutaura kuti kana uchikwanisa kupomera umwe munhu nhema dzekuti akakubata chibharo, what more will you do kuhanzvadzi dzangu? Saka zvakazofoseredza kuti ndiende kunogara natete kugweru, ndiko kwandakazonoponera mwana wangu ndiri ikoko kugweru. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, mwana uyu ndakagara ndamuvenga achitori mudumbu mangu, because ndaingoti kana ndikatarisa dumbu rangu richikura ndaibva ndatanga kurangarira zvose zvakaitika on the night pandakazobatira pamuviri penhumbu iyoyo. Even the day pandakazonopinda mulabor ndaishaya kana simba rekupusha. Manesi aitoita zvekundirova zvidya izvi vachitipusha, kasi uri kuda kuti mwana afire mudumbu here? Mashoko akandirwadza ndeyekuti on our way after mimba yangu yatanga kurwadza, cousin sister wangu akabva angotaura shoko rekuti ko vana holier than thou makazozvifambisa sei? Ndimi here makutoendawo kulabor musati mabvisirwa kana send? Ndokubva atanga kuseka. Saka by the time yandakazonopinda mulabor, zvinhu izvi zvakabva zvakonzeresa kuti kunyangwe kupusha kwacho ndishaye kana simba. After ndadeliver mwana wangu, kuyamwisa mwana iyeye ndaitomuyamwisa kana paine vanhu. Ndaiti kana pasina vanhu
aichema kusvika ava kunzwa mabayo. Ndakangomutarisa ndichingoshaya kana energy yekuti ndimuyamwise, because ndakamutarisa ndaingofunga zvese zvainge zvaitika kwandiri. Dambudziko rangu nanhasi randiinaro nderekuti mwana uyu wandakazvara I cannot love her. Now mwana uyu atova ne16 years but I can't give her mother's love nekuda kwemawiro aakaita. Please advise me kuti ndoita sei. I eventually moved out of Zimbabwe. Mwana iyeye achiri kuZimbabwe but andikwanise kumupa rudo rwandinofanira kunge ndichimupa as a mother. Kuno kunyika kwandiri I am married and ndine vamwe vana 2, but dambudziko ririko nderekuti uyo mwana wandakasiya kuZimbabwe I just don't want to have any kind of a bond between me and her, because ndinotya kuti the more yandinozoramba ndichibonda naye zvakaitika kumashure zvinozongoramba zvichingouya. Iye anotodawo kuuya kunyika kuno kwatiri but I just avoid kuti auye kuno. So what I do ndezvekuti I make sure kuti I provide for all of her financial needs so that she won't have any reason kuti abude muZimbabwe. Chandisingangodi ndechekuti between me and her tive neka relationship kaya ka mother and daughter, but please help me kuti ndingaita usei kuti ndikwanise kuumbiridza a relationship between inini nemwana wangu uyu wandakasiya kuZimbabwe. I am so cold towards her because pane time yakambobvunza kuti so where is my father. Ndakangomuresponda ndangomuudza kuti your father is dead to me. Ndokubva ndatonyarara, but I could see kuti iye akarwadziwa because akatomboita mazuva asingataudzane neni. But the thing zvandinoita ndinoti kana ndikaona kuti ndamubohwa ndinobva ndamutumira mari so as to comfort her. Vedare iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava. Please let us try to advise her and also counsel her mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi. Inini ndiri muprocess yekuti ndinofanira kuroorwa padhuze ipapa, but mukomanashi dambudziko rangu nderekuti ndiri munhu wekuti ndinodisa vanhurume zvakanyanyisa. Ndichiri kuZimbabwe ndainge nditori munhu wekutoti ndandisingatombodi zvinhu izvi zvokunzi ndizikanwa kunzi ndinochinjanisa varume at the same time, but pandakazodaidzwa neshamwari yangu ndikatanga kugara naye kuno kuSouth Africa ndakabva ndangoluza control because freedom yatainge tiinayo yainge yakawandisa, and also pamba peshamwari yangu paingogara pakazara vanhurume vakasiyana siyana. Saka ndakabva ndangopindwawo nesystem iyoyo yekuti kana ukadanana nevarume vakawanda at the same time they will be providing for you. Ndakazobvawo kunzvimbo kwainge kuchigara shamwari yangu ndikazotanga kugarawo kunzvimbo kwandainge ndazowana basa, but ndakabva ndatoita worse because for the first time in my life I was able to provide for myself. Saka ndainge ndakuzviudza kuti andikontrolewe nemunhurume. Munhu aiti kana akadanana neni kana akada kuzotanga kuziva movement dzangu ndaibva ndamubhana pamba pangu, because inini ndaizviudza kuti andiende kumba kwemunhurume. Munhurume ndiye anouya pamba pangu. Apa ndaizviitira kuti ndaisada kukontrolewa nemunhurume at all. Ndakabva ndatojaira kuti kugara uri wega kunonakidza, but at the same time ndichifambidzana nevarume vakasiyana siyana. Mukoma kana kuri kunzi mukabatira foni yangu mukapinda kuFacebook kwangu munoona kuti ya munhu uyu atori pahard target zvishuwa, because varume vandinotaura navo kuFacebook vakawandisa. Zvinongoitikawo I don't even know kuti zvinozongoitika sei. Kana ndikapiwa mafriend request neFacebook ndinobva ndatanga ndatarisa profile yemunhu wacho kana ari munhurume. Apa kunenge kuri kungoda kungotarisa kuti munhu uyu kalife kake kalife kari bore here, and also is he my type. Kana ndikangoona kuti munhu uyu itype yangu ndinobva ndatomusenderawo friend request, and kazhinji vashoma vanodecline my friend request. Vazhinji vacho vanobva vatotanga kutondinyenga. Iniwo handitane kuramba munhu. Ndine vanhu vakawandisa vandinodanana navo kuFacebook. Vazhinji vacho ndinongodanana navo so that they can send me data randinenge ndiinaro reWhatsApp sometimes rinokwanisa kusvika kana kuma 5 gig reFacebook anditombotauri.
handitauri because vanhu vanenge vachida kucommunicate nini. Ndinongoti kana ndikachaisa so ndichibika ndinenge ndichitaura nevarume vakasiyana siyana, ndinotogara ndine ma-earphones because vanhu vanondifonera vakawandisa mukoma. But now pane umwe mukomana wandiri kudanana naye also on the side, saka mukomana uyu so as kuavoida pressure yaainge achindipa yekuti tinofanira kugara tose, ndainge ndakamuudza kuti kana ukanondiroora inini newe tinokwanisa kuzotanga kugara tose. Recently akandiudza kuti ainge aseva mari inoita iyo 15,000 rands, akabva ati ndina sekuru vangu vandinokwanisa kutumira kumba kwenyu vobva vanobvisa tsvakirai kuno nekukumbira list, tobva tagara tose tichiunganidza mari tozodzokera tonoroora. Saka way out pamukomana uyu handisisina, and also I can see kuti maybe ndikaramba ndichingodanana nevarume vakasiyana siyana mukana uyu unobva wazondidarika. So I'm thinking of moving in with him, but pandiri kutya ndepekuti mukoma pavanhu vandasangana navo varipowo vanhu vekuti ndakasangana navo pasina kana protection, but nhumbu haina kumbobvira yabatira. Kumashure uko pane umwe murume wandainge ndichidanana naye, although he was married, ndainge ndazvipira kuti ndinokwanisa kumuitira mwana, but mwana akatoramba kutobuda zvachose. Saka ndakazombotorawo issue yangu ndikaisa mune rimwe group, but it was the issue yekuti ndaibvunzawo kuti why ndisiri kubatira pamuviri. Pane vamwe mother vakazouya kuinbox kwangu ndokubva vandibvunza kuti ndakamboita here umwe mwana kumashure kana nhumbu, ndikabva ndavaudza kuti no. Vakabva vandibvunza kuti ko wakatanga kushandisa family planning rini, ndikabva ndavaudza makore andainge ndashandisa family planning iyoyo. Vakabva vandiudza kuti it is possible kuti kana munhu ukatanga kushandisa family planning usati wamboita nhumbu kana kuti mwana, kuzobatira kweimwe nhumbu kunokwanisa kuzonetsa. Saka ndipo pandiri kudawo kuziva kuti kana kuine vakambosangana nawo nesituation iyoyo yekuti vakashandisawo family planning for a long time vasati vaita mwana kana kubatira nhumbu, zvinozokonzeresa here kuti nhumbu ibva yaramba kutobatira zvachose, because I am afraid kuti kana ndikagara ndazoita move in nemukomana uyu mimba yobva yaramba kuzobata zvachose, pamwe nditori munhu wekutoti anditozvari nekuda kwevarume vandakasangana navo. Other people also they told me kuti since ndiri munhu wekuti ndakanyanyisa kushandisa macondoms too much, maybe zvinokwanisa kukonzeresa kuti ndisabatira pamuviri. Saka kuti ndiite move in nethis guy ndiri kutya kuti number 1 zvipande zvandinazvo mufoni mangu zvakawandisa, and also kuti ndizviudze kuti pandichaita move in naye ndichadeleta Facebook yangu azviiti, because Facebook iyi ndakaishandisa kubva ndichiri kuchikoro and ndiko kwandinochengeta mapictures angu. Saka I know kuti ndikangoita move in nethis guy iye achada kuziva kuti kuFacebook ndinoita nezvei, saka ndinotya kuti achazobata magame angu. Please Zimbabwe, ndiri kumbirawo kuti kana zvichiita, kana riri dhimoni ndinamatireiwo dhimoni iri ritize riende kure neni, because ndaneta neunhu uhu hwandiri kuita. Izvezvi pamba pandinolodya we have an outside bathroom, but kana ndikakuudzai kuti mubathroom imomo ndakaita bonde nevarume vakasiyana siyana vanotolodyawo pamba ipapo, and some of these men vatori married. Handitombozivi kuti why am I that loose. Kana munhu akangotanga kutaura neni zvinyadzi paWhatsApp ndinobva ndatanga kutomurespondawo ndichimutumirawo mastickers aya anonyadzisira, tinozotoguma tatoita bonde. Handitombozezi kana kuita bonde nemunhu pafoni mukoma. I don't even know kuti chiko chinomboitika pandiri. Please mukoma, kana mukazoposta nyaya yangu ndinokumbira kuti muzondinotify ndikwanise kutevererawo mucomment section. Vedare iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Please let us talk about it in the comment section. Mwana uyu anokwanisa kuzotowanawo solution inotozochinja upenyu hwake. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma? Inini ndine dambudziko rangu randinaro. Ndasvika pakukumirwa ndakutofunga kuzviuraya pamwe chete nevana vangu vatatu. Mukoma, ndine vana vangu vakomana. Vana ava wekutanga ane 17 years,
wechipiri ane 12 ende wechitatu ane 8 years. Asi pavana vangu vose hapanawo anogona kunyora kana kuverenga zvake mukoma. Vose vanoenda kuchikoro. Maticha haachadi vana vangu, ndanzwa nekuvachinjanisa zvikoro, asi hapana kana shanduko. Inini amai vavo ndakagumirawo O level ndikatopasa, imba ndakatovaka, asi baba vavo vakandiramba nenhau yekuda kwevana vangu ava. Vana vangu vana vakatoaseswa nema-educational psychologist, asi hapana kana dambudziko riripo. Ndatambudzika, ndinotoshaya kuti ndodii. Ndinombozvibvunza kuti saka vana vangu vachazovei? Inini ndinotoshanda. Vana vangu kana mukavaona henyu havasi vana vanosvoreka, asi ndiri kutozvishayawo. Ndanamata, ndaneta. Izvozvi ndikada kunamata ndinoshaya kuti ndinoti kudii, so ndatofunga hangu kungozviuraya inini nevana vangu. Ndatenda nenguva yenyu. Kana kuri kuti mazopostawo nyaya yangu, please notify me, asi ndakaremerwa. Vedare iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Please, I am asking kuti ngatimbozamai kunge tichitaura about this issue mucomment section, tuone kuti mama ava vangabatsirikana sei, and also vana ava vangabatsirikana sei. If you write your message in the comment section, I will try to make a screenshot ndobva ndatumira vahanzvadzi vedu tuone kuti vangabatsirikana sei. If you have any ideas kuti vana ava tingavabatsirawo sei, please feel free kuuya kuinbox kwangu kuWhatsApp. I'll then share those ideas navahanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, ngatisanganei mune mamwe maepisodes anotevera.